Sengezo Tshabangu anozikanwa nenyika yose kuti aiwa akanyimwa an invitation aiwa the inaugural yekuBotswana yanozikanwa kuti aiwa inauguration yekuBotswana vanhu vazhinji vakaatenda vaiva vakomana veopposition vanozikanwa kuti these are the true opposition leaders mumacountries vasina uori vasina corruption. But noona kuti kunyimwa kunoitwa Sengezo Tshabangu the invitation kwabva kwanyatsa kuprova kuti mukomana uyu marara zvawo onga sandapinda mashoko atinoona kuti people they are questioning whereabouts Sengezo Tshabangu. Subscribe like turn on the bell icon. Timta pa X enda wakomana buda wachimposta Sengezo Tshabangu akagara muparliament onyora chiti where is this chap, he is too quiet, I'm holding my breath for him to fall face first with a huge and third so that he knows that selling out is unfashionable and he has dire consequences. He has to learn it the hard way. Him Pungeni and friends Thomas Konombra stoko panapa vanhu vachiti takamirira kudona kwaSengezo Tshabangu vada kuona mawareabouts ake nokuti people they were happy vachinzwa kuti aiwa Sengezo Tshabangu aiwa he was just away wakanyimwa invitation yekuti vauya vachicongratulate aiwa the new president elect wemunyika yeBotswana vanyatsoona kuti aiwa saka vanhu vekunze vekudiaspora vanotoziva kuti the true leaders mumanations ndevapi. Mana Sengezo Tshabangu hapana kana chavanozikanwa nacho, vanongozikanwa aiwa nekungobiridzira aiwa kodzero dzevanhu. Chitiko chinoshamisa chatikuona kuti aiwa people they are waiting kuti aiwa tangomirira kudonha kwake, especially pawakanzwa kuti aiwa he was poisoned. Nyange zvakakapunyuka vakauya vakamunza kuti aiwa this is the first phase but another phase, second phase yekuzowa kwake iri kuuya. Tudze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.